ya muri kupenga bada kukukorektai kurwara ninjere kwemuri kuita bada kukukorektai niki mangwana nevamwe wako varakashi ndimamukirira kunyora kuti musateerere geza ari kukupfurirai, musaite shutdown, endei kumabasa nekuti mukasaenda kumabasa munofane nzara. Mira ndikukorekte akuudza kuti tiri kuguta ndiani, vana veZimbabwe havasi kuguta, ende akuudza kuti mabasa acho ariko ndiani, vari kushanda vachigutsikana. Hurumende yenyu yeZANU-PF, imimi varakashi nemi vana vamuniki mangwana naiye idioti munangagwa wacho momuratidzawo vhidhiyo momuudzawo zvetiri kutaura. Tiri kutaura kuti mabasa acho uri kuudza vanhu kuti endei kumabasa nhasi. Unozviziva here kuti hurumende yenyu haikoshese vashandi. Hurumende yenyu zvakuita kuti vane makambani acho vatoitirawo vashandi hutsinye, of which vanhu vacho vari kuitirwa hutsinye masitizeni enyika, isusu vana vemuZimbabwe. Alright, unozviziva here iwewe kuti muZimbabwe hakuna basa rauchanoshanda uchipinda basa uri permanent worker, uri kupinzwa basa uri inonzi ghost worker. Kana chiti chighost worker ndikutiraya kutaura kuti paunopinda basa iwewe unenge usiri permanent, kureva kuti hauna mabenefit yaunowana pabasa. Nyange ukashanda pabasa iroro kwemakore akawanda hauna mari yebenefit yaunowana. Kana chiti mari yebenefit ukada kutarisa kumabasa aishandwa nevanhu vekudhara, vatori nedzimwe mari dzemudyandigere dzavaizowana kana vakusiya basa. Asi iko zvino ukanoshanda pakambani unenge usina kusaina contract yekuti uri permanent, unenge uchishanda sechighost worker. Kana chiti ghost worker, anytime vakada kukudzinga vanokudzinga, zvisinei nekuti iwewe washanda pakambani iyoyo kana for 10 years. Ende nyange ukatoendesana navo kukoti vanohwina nyaya. Why? Because iwe unenge usina paunenge wakasaina, unenge wangofanana nemunhu akapinda basa nezuro, asi iwe unenge wane kana 10 years uchishanda. Ende kukudzinga kwavanoita vanongokudzinga nyange usina chawaita, because ndo zvavanenge vachida panguva iyoyo. Nyange vakatongofunga kuti izvozvi pavashandi vedu vese vari panapa tiri kudzinga vashandi 10, nyange wewe uchizviti ndine 15 years vanokudzinga kungokufananidza nemunhu akauya nezuro. Why? Because havana loss kwauri, ivo ndo vane profit, ende ivo havana mari yavanokupa, unongoenda kumba zvakanaka. Because iwewe mpindiro unonge wakaita basa, unonge wakapinda uchingoshanda usina contract yaunonge wakasaina, zvichireva kuti iwe unonge uchingoshanda iri anytime is tea time. Why tichizobvuma kushanda zvakadaro? Because munyika macho hamuna mabasa ekuti tinokwanisa kuwana mari, saka tinoita kungoshingirira totora mari inenge iripo panguva iyoyo tomboshanda. Asi why zvidaro zviri kukonzereswa nehurumende yenyu, because vanhu vacho vemakambani vanenge vachiziva situation. Ende ukatarisa zvimakambani zvacho zvizhinji, makambani yayo ndeenyu, mamwe acho ndehama dzenyu dzakauya kuzoita makambani muZimbabwe. Kana chiti hama dzenyu, ukada kutarisa vanhu vakaita semaChina nevamwewo vedzimwe nyika dzemunodyidzana nadzo, vanhu chaiyo vaifana kuuya kuzoita mabusiness vakaramba kuuya kuzoita mabusiness nenyaya yekuti mimi hurumende yenyu ine umbavha inoda udyire. Because zvavakarambira, ukada kutarisa kuti muri mbavha, vakarambira nyaya yekuti imimi mari yemunoda pabusiness remunhu yakatowanda, asi imimi hamuna kana chimunenge maisa ipapo. Ende munhu anenge ane mamwe maexpense aanobhadhara akawandisa, asi imimi munoda kutora tax yemari yakawandisa musina kana sendi renyu ramakaisa. That's why vanhu vakawanda vemabusiness vakaramba kuuya vane nyika dzakabudirira. Alright, ndikupe nyaya iri padhuze. Isusu muZimbabwe tikatonotenga kana zvimwe zvinhu kunze kwenyika, mari yemunotirova pabhodha yekupinza chinhu ichocho yakawandisa, munozviziva. Asi chinhu chinenge chichiuya munyika kuzobhenefita munyika. Uchiri kuziva here wewe Nick Mangwana kuti Nyasha Mushekwi chaiye mwana wemuZimbabwe akambotambira Caps United akatengera Caps United bhazi, robva rauya bhazi atotengerawo club yake yemunyika nemari yake. Bhazi makaritora mukati harina kubhadhara juti, kusvika azodzokorodza kubhadhara imwe mari zvakare yekubhadhara juti, kusvika bhazi rasvika kumaoko eCaps United. Asi chinhu chakazotishamisa, semubhazi iroro ramanga makatora muchiti rinobhadhara juti, takazoriona rakushandiswa nemawarriors enyika, asi bhazi iroro manga mamboritora futi muchiti harina kubhadhara juti, asi bhazi rakatengwa yanga iri benefit yenyika. Because chinhu kana chaya munyika chakaita sebhazi iroro kana chinhu chakaita semota hachinidhe kuti chibhadhare mari yakawanda, because ibenefit yenyika chinhu chinoshandiswa nenyika. Zvakangofanana nemakombi emunoswera muchirova maskrini mutauni. Makombi aya ndo transport yedu yemuZimbabwe.
muZimbabwe makombi aya imimi makatozama zvemazupku akasvika pakufa makaita chidhiri chenyu neBelarusi mukapiwa mamwe mazupko mukatengesa zvamakatengesa munyika muno mukavapa lendi zvimabhazi zvenyu zvakafa but mune muchingoita zvinhu zvisina kana nemusoro hazvina zvezvinobenefita because nyika dzedze dzine chikupai zvinhu zvezviya dzinenge dzichibenefita ende ukada kunotasa nyika dzavo dzinenge dzichingodevelopa because iwewe kuZimbabwe kunoku zvinhu zvinobva kunoku zvakawandisa asi muZimbabwe macho hamuna kana chinhu chetinoachievha nezvinhu zvedu hamuna chinhu chine musoro chatinoita asi murimo futi muZimbabwe muri kumorwa zvinhu zvacho muZimbabwe ndo muri kumorwa huchi asi vane vemuZimbabwe vacho havasi kuzoudya huchi hwacho vari kupiwa zvimasheu zvehuchi zvezve vonanzviswa izvozvo but vamwe vanhu vanenge vatoita kuuya ndo vari kudya huchi hwacho ende ukatotarisa imimi vacho vari kuzviti tiri papawa tiri panyanga hamusi kuzovaka muZimbabwe ende hamusi kuzobhenga mari yenyu muZimbabwe muri kutora mari dzenyu monoinvesta kunze ukoko futi kuvatera vanhu vaive vemunoba navo vemuri kupa upfumi hwenyika yedu monovakira ukoko moinvesta ukoko mochengetera mari dzenyu ukoko kureva kuti isusu macitizen enyika hatina basa that's why uri kuona iwewe kuti vanhu vazhinji vari kuramba chihurumende chenyu kuti taneta hatichada ende hatichada munhu wese hapana ari kuenda kubasa achazoonekwa achienda kubasa anofanira kuitwa imwe yacho because why hondo yemuZimbabwe yagara ndiyedu tega vanhu vatema hurumende yedu kurwisana nayo ndiyedu tega vanhu vatema saka iwewe ukazoonekwa uchienda kubasa uchizviti wakapenga stereki uda kutadzirwa because tagara tikutotadzirana pachedu vanhu vatema ndo hondo yetiri kurwa kunoku kuZimbabwe ende hondo yetiri kurwa ibenefit yemunhu wese tiri kuda kuti ramangwana remunhu wese agoita zvakanaka muupenyu hwake kubva kune vana vako kusvika kune vazukuru vako zvisinei nekuti iwewe neeji yako wakatokundikana why wakakundikana makanonoka kuzviona kuti ZANU-PF yakadhakwa ZANU-PF yakaora saka munhu wese hapana ari kuenda kubasa ngatitei zviri kumbotaurwa panguva inoyi ende hapana munhu ari kuzodzinga munhu basa because nyika yese ikasaenda kubasa zviri kureva kuti kana ichidzingwa basa Zimbabwe yese ichadzingwa basa hakuna basa richarana ndo zvinhu zvetiri kutaura achazoonekwa achienda kubasa anenge achida kutoitwa zvimwe zvacho nekuti zvinhu izvozvi zvetiri kuita muZimbabwe zvakainakira tese ende hatisi kuda munhu anoda kuzviti iye ndiye akanyanya anoda kutsvaga dzvene kune mumwe ende ukazoona wakurohwa kana wakutadzirwa kana kuti shopu yako yakupiswa uchinzi iwewe uri kuzviti wakanyanya usazonyanyorwadziwa kuti waitirwa utsinye nekuti iwo utsinye hwacho hwoda kuita kuenda kubasa vamwe vachiti ngatigare kumba unenge uchida kumakisa vamwe kutsvaga dzvene kune vamwe kuti iwewe ukazoenda kubasa vamwe vachodzingwa kana kuti vamwe vachanzi mimi muri kusaidhi kwanhingi muri kusaidhira nhingi vozosvitswa pakuiswa panguva yakaoma saka zvinhu zvetiri kutaura ndo zvinhu zvinofanira kuitika ende zvinhu zvekutaurwa navageza ndo mashoko anofanira kutoitika iyayo hakuna munhu anouraya munhu kuti munhu atadza kuenda kubasa ndofunga vageza makavanzwa vachitaura kuti munhu wese ngaagarire kumba because tikati ngatipinde mustreet vari kutera mustreet vachikukandirai mategasi vachikushandisirai pfuti asi mukagara kudzimba dzenyu anenge azouya kumba kwako iyeye unomuita zvimwe zvacho ndo zvaanenge achida chimbotarisa kana vanhu vakasungwa vari mujeri zvaizvozvi vakadii kufa iwe unozourayirwa kuti hauna kuenda kumba waita shutdown hakuna munhu anourayira munhu izvozvo ende musachikidzirwe neZANU-PF ZANU-PF itori desperate zvekudaro ukatoda kutarisa kubva vageza vabuda nyaya ye2030 yakatonyararwa zvaizvozvi haisi kutaurwa ende chitori chokwadi hapana munhu asiri kuzviziva kuti 2030 slogan yakanyarara ende munhu acho akainyararidza ndiye semu munhu ari kutaura zveshutdown saka ngatimbotererei vageza tosapota vageza ende vageza vakataura muchinzwa munhu wese kuti inini ndinotoda kushanda nemi ende imimi ndimuri vanhu vanofanira kundisapota nekuti mukasandisapota program yedu haibudirire kuenda kumberi saka panodawo ruoko rwenyu muchindisapota ndokuti tibudirire kusvika idiot Mnangagwa abuda pachigaro ende vaMnangagwa ukada kutovatarisa vatori pama1 ende vari desperate ukada kutarisa senguva yetiri inoyi ukatarisa kana vakomana vavo varakashi panguva yapfuura yese iyi vaingotsvaga vageza vachibvunza kuti vageza venyu varipi wai vaibvunza vageza vanenge vachida mastrategies ese avageza vagare vabloka ende makatovanzwa vageza vacho vachitaura
kuti strategy yataida kupinda nayo vakamhanya kunobloka ma-MP muparliament vakavabraiba vachivapa mari nemastands kuti vamise program yeimpeachment. Saka takuya neimwe strategy hatipererwe, ende vageza vacho havatopererwe nekuti mumwe wevamwe vakatoshanda muZANU-PF ende vanoziva makona ese, ende vanoziva kuti uyu anoda ZANU-PF uyu haide, vanoziva munhu wese. Saka vageza vasiyei vambotokonya vanhu vavo kusvikira idiot Mnangagwa abva pachigaro. Utikazokuona uchienda kubasa uri kuda kuitwa zvimwe zvacho, munhu wese kumpa kwamai vake sezvakarehwa.